Royal Dynasty. Ndazvizwira Mobster. ndaunzwa mutinimira pezanga zichiuya nemaungira ndikati mbira idzi dzarira naiwe pausawira ndati kana ndikachisiya ndenge ndakuregerera ndenge ndakunyanyira nekuti ndinoimba inorira chese chinorira chese chinofitira kurira vanoziva kuti ininiwo ndiri Gwenyambira kasi futi ndati ndinofashaira ndati ndinopira ndichibhoira ndiri piravira tarisa kwandakavirira ndichishikirira kada uchiziva kuti ndinopasa mpira bvunza vana natawanda akambira natawanda vaitochaiva chavaifira nekuti manziya ina kunogumira mutsira nekuti pavaitodzinga bhiti isisu tebva tatori kwira tobva tatotarisa pamira ndombomira iro roramba kunomira but ndarisiya ndadzoka ndadziya ndorivhiya pakati ndobva ndari kudibira mumbiya but kwete neskiri iya inoitwa nevaivanja vaitiroya vemusoropoto vaiva vemuforokoto vekuda kutaurisa asi vachizotizo chinge vaona yangu foto vanokwata vanondirova muzviroto vakandiona vanotiza kunge vaona moto kubotswana takasvika tichipedzera madinga 1 kutepeni patatatana action tikati tiri kuuya jeni muna february anuary tichibva kupinda mugore zvatatiti january tobva tatitisi vamarichinary tichipinda kuperforma internationary kucape town amenokuti nyange zvikanzi kutaitwa lockdown ini ndichange ndichingoita nonzi smackdown yekutovaratidza kuti handiite breakdown but ndakutoita iya yekuti I wake up but isusu hatiroiwe nemi because we are the baddest in boya isusu tiri mablacks anogara musango mabushman ndosaka uchiona tisinga sheveshoya tiri vanhu vekuti hatitaurirwe nezvipopi nopi samboti hoti ndichiti my god my lord think kuti isusu we afford to record toimba tisina discord because ndinopasa mpira ndiri Gwenyambira ndaivavarira kubva pandakazwa richirira ndichinzwa maungira iwe ndenge ndiri mugomo ndichinzwa dzichirira mbira apa ndenge ndiri mugomo rehomo nendarira toimba tichiisa mapadlock nemakisi hatizivana alisha kiss because vanoziva kuti tori nemamelodies mamelodi Royal Dynasty. chiri petintindi ndichiti neniyo ndiri Gwenyambira